1. Ini ndakanasuka mashopa ndizi ndiko kana zvinhu zvese zvakakwira namabhazi nemakombi akakwira ndoba ndazvisarisa ndacheuka kumashiro kwangu eso ndokona ndiri ndoga ndakasarisa kukwira zvinhu zvese zvakakwira macho saka mari yandakatoishandisawo kutoshandisa mari yamakutedzera kukwira kwakaita mama ndongona kuti mapuraizi ari kukwira indakozara ndisina ndinongoshandisawo mari yacho munhu mukuru mari yacho ndikakundwa nechingwa chiro ndinobabi ndikati chimwe chiri kukwira indoramba ndakata state ndikakundwa nepetro ukaona uri munhurume chingwa chichikwira mafuta okwira shuga yokwira mapotatoes ndakatoishandisa mari iyoyo yafayakarotandisa mari iyoyo yafayakarota mari yako haibuda ndokada zorora mwanangu aririke akuti yachau utlata Simba! In the name of Jesus, in the name of Jesus, Fire! Fire! Everything out right now! Out in the name of Jesus! Out! Come on! Makunda wangu ndawiyane mafareni makunda makunda wangu ndawiyane mafareni makunda waningina wangu ndawiyane mafareni wanunguna wangu ndawiyane mafareni makunda wakoma wangu ndawiyane mafareni makoma wakoma wangu ndawiyane mafareni makoma wakoma wangu